Hama wadikani, tauya zvakare nenyaya yakaomarara yakaitika kunzvimbo yeGadzema. Kune nyaya yatakatambira ikoko yatakanobatsira. Kune nyaya yakaitika kunzvimbo yeGadzema yakaomarara. Gadzema vazhinji vanoiziva. Kana uchigara uChinhoi, kana uchigara kwaMurombedzi, kana uchigara uChegutu, kana uchigara kuKadoma, vanhu vakawanda vanoiziva nzvimbo iyoyo. Kune zvakaitika zvinotyisa zvinokatyamadza nzvimbo yekuGadzema. kuGadzema uchibuda muChegutu, unotobuda muChegutu Harare Road handiti, wobva watoti Chinhoi Road, iri along Chinhoi Road. Gadzema tisati tasvika kwaMurombedzi. Ingotori before Murombedzi business center kana business town inyazoziva. So zvakaitika ndezvekudai so. Kune murume anoshandira muGadzema anoita zvokukorokosa. Saka murume uyu akambenga akaroora. Ndobva aparadzana nemhuri nemudzimai wake. Aparadzana nemudzimai wake ndobva aroora umwe. Saka aroora umwe, akaroora kunonzi kuMhondoro. Kumhondoro uko kunana Mhondoro na Tefi, ana Mubaira, ana chichi, Mamina, chichi zvese zviri munzvimbo yeMhondoro. Ndoko akanorora. Aroora ikoko, murume uyu arikunzi akanga achichengeta mwana wake zvakanyanya kudarika ambuya vake vemudzimai aripo panzvimbo. Saka ambuya vaichema kuti aiwa kamukwasha anofanira achitionawo ka. Iye manje akukoshesa mwana wake. Bozi mwana uyu akanga achigara kumusha kwamai vake. Saka ndoko aitumira zvinhu. Saka chinzi zvakasiyanei kuti isusu vana ambuya vekuone mwana naye nesu vana ambuya vane mwana auna ipapo asati ane mwana hake but unofanira uchizvienzanisa kuti ukuku neukuku. Akati aiwa kana haya ana mai ukuku kune mwana ndingosapota nyaya yemwana chete. Ndingosapota nyaya yemwana, handisi kusapota zvokuti handisi kukudai vana mai. Zvinhu zvakatotiomera but mungoziva here mwana izvozvi mwana arinda kuchikoro, anenge aida mauniform, anenge aida mabhuku, anoda zvinhu zvakasiyana siyana. So zvakazoitika rimwe gore, mudzimai wemukwasha wedu uyu akabva azoenda kumusha kwavo kuna mai avo. Kanzi aiyo chimboendawo negrosari kumusha kuna mai handiti. Vanosvika kuya zvikanzi onaka grosari rawauya naro iri neri ramunoendesa kumwana wenyu zvakasiyana. Kuna kuti inini muri kunditi ini handisi chinhu, muri kutondiona sokuti ini handina basa. Zvikanzi aiwa mai mukwasha zvinhu zvakaoma kumamaini kwavanoenda zvakasiyana nekuwana kwemunhu anoenda kubasa. Saka inyaya kuti paanenge atowana ngara atokavhira kumwana kuti agara atokavha kuzati kana anogona kuti kana zvegore rese achizati handichanzi uniform, handichanzi school fees, handichanzi zvakati. Muri kuona? Saka ambuya havana kuzvinzwisisa. Ndobva vati aiwa haisi problem. Vakabva vauraya mbudzi yavo vakati ada kuurayira mukwasha wangu mbudzi. Ndobva vauraya mbudzi, ndobva vaiomesa nyama iya. Vaomesa nyama iya ndobva vaita zvavakaita panyama iya. Kuti mukwasha vaida kuti mukwasha aite ade ambuya. Vaipfuwira mukwasha. Kuti mukwasha akanga anwe zvekumwana uya, zvekumwana kuya kwakaita ade ambuya stereki. Nemwana nemudzimai wake. Kuti saka ambuya vagadzira zvavagadzira havana vange vaudza mwanasikana wavo kuti aiwa uri kuona pambudzi iyi kai pane zvandaita zvandapira pambudzi iyi kuti mukwasha anofanira achida ambuya newe. Muri kuona nyaya yacho? Saka zvisinei mazuva akabva akwana, ambuya vaya vakabva vaperekedza mwanasikana wavo ndobva vatomukwidza bhazi. Mwanasikana ndobva adzokera kumusha. Saka adzokera kuGadzema kuya. Saka mudzimai apangaita akabva anobusuka aburutsirwa pachi muChegutu. Aburutsirwa muChegutu ati zvandasosva muChegutu chiregedza ndinde ndinoona hanzvadzi, ndinoona mukoma wangu hanzvadzi yake ndibhudhi. Taregedza ndinoona bhudhi kunonzi kuForiti handitika. Ndiko kwaigara hanzvadzi yake, ndiko kwainogara chiro nanhasi uno. So vapinda munzira vakabva vanosvika kupi kuForiti kuya. Atosvika atoonana atoita sevati anochi tiri kudai jega zvino zvinomirawo zvakanaka hanzvadzi yangu. Muri kudiwo mukwasha ari kudi aiwa zvinhu zvakatooma ndotobva kumusha chichi. It's okay. Chimanya munotenga ukachingwa mungazoendi musina kumati handiti. Pane shop panzi paGatsi. Saka the time yakabva sisi vachienda kwaGatsi kunotengawo chingwawo nemuroro wakabva adi ndobva ati damboona wakazonza bva kumusha nehanzvadzi yangu. Munoziva ka kuti vana ambuya vedu vanorongedzera kawakwashawo. Iwo mwanakomana ukaenda kumusha
zvinhu zvanorongedzerwa nezvinorongedzerwa mwanasikana vanazhinji tozozviziva zvinenge zvakasiyana. Saka vabva vatoti ada kumboonawo zvarongedzerwa hanzvadzi yangu. Amukona uya ndobva asvika bhudhi ndobva wavhura saga bhegi rehanzvadzi yavo ndobvaona mutone nechimukui chenyama ati nyama panapa tichitotambura usavi uya tozanzugwa chisaga chenyama aiwa hazviite rekedza ndombobvisawo ndobva abvisa usavi uya saka haana kuziva kuti pane usavi hwawanzi uhu ndehwo mukwasha wangu ndinoda mukwasha wangu munomupa usavi uhu iwo ndohondwa nemunhu wese uhu ndochi nomukwasha. Saka pakutaura kwakaita ambuya havana kutaura zviya zvokuti mwanasikana wavo akafungidzirwa pane zvanga zvaitika pausavi yangoti aiwa usavi ndagadzira mukwasha wangu ndati mukwasha wangu anoda usavi usina mabhonzo ndati mukwasha wangu asaenda sei asadaiso ndo usavi hwakatorwa nehanzvadzi. Muri kuona hazva ndobva yatotora usavi yakati kumaini kwedu kwatoita sei kwatinoenda totoona kwausaiko kunodaiso tichinobata-batawo tichiwana kuraramawo tichidya kausavi. Saka mukwasha yakabva totanga kutotsenga chiusavi chechi atodyawo chiusavi chechi autanga kutodyawo chiusavi atodya chiusavi unoziva usavi hwakasotikana namai hwakayanikwa kamwe huneka kunaka plus mbudzika usakama kuti imbudzika yatotaura nezvayo zvisinei. Vana hanzvadzi vakadzoka hanzvadzi ndobva yatakura zvinhu zvayo ndobva ida kumusha usavi hwavo hwagadzirwa mukwasha hamuchina achinosvika kuya kumusha ko daiso tapiwa usavi namama mama wangu achifara zingaiti vatokuparirai chichichichi atoratidza kuti mama this time zvese zvavanombosita zviye zvokuti vakasvika kumusha vanosvika vachipopota vachiti chichichi haiwa this time havana mbopopota vaitofara kutoti aiwa mukwasha wangu aita zvakanaka atomboita kuti uye ndaitofushuvira kuti utomboita se utombouya so zvichakadaro uchataura here kuti ipapa neusavi hwamamapiwa but hausiwo uchataura kuti usavi hwaya hwamamapiwa uya hausiwo hwamandipa uyu zvasingachaiti zvisinei. Vanhu vakagara ambuya vatarisira kumusha kuti nochi mukwasha wangu zvandakamitira zvichaita se zvichaita mukwasha aramba atodaro hapana chachinja hapana chaita sei. Chiona manje nyaya payakazoipira bhudhi vaya vekudya usavi uya vakabva vadzinga mudzimai zviri nani kutogara nehanzvadzi yangu panogara niwewewo ndobva vadzinga mudzimai ndobva vafona hanzvadzi yavo kanzi uyai nemukwasha muzogara imba ndeyangu uyai muzogara pamba nemukwasha. Mukwasha akataiwa manje tizogara ikoko tichirodya tsano kuno kubasa kure kuchegutu nekubasa ona kuti tikwire ndichidaiso kanzi aiwa uyai mukwasha yamugare panapa ndiyamubhadhari rendi transport ndinde chikubetsera ndokusumuka kukaita mukwasha nemudzimai wake ndobva watuta zvino atopiwa mota natsano ndobva watoya pamba paipai kuforiti muchegutu. Vasvika kuya vakatanga hanzvadzi yaida mukwasha hanzvadzi yaida bhudhi vaida hanzvadzi yavo zvakanyanyisisa zvokudarisa mbozi mushonga wayo wakanga watanga kuita sei kushanda udaiso mama wangu udaiso tumira mai vangu udaiso akatumira zvinhu kumusha every day aitumira mari every day aitumira chikafu hanzvadzi yauya. Saka uyu semunhu anga akagadzirwa mushonga anga agadzirwa kuti anofa kuda mudzimai wake zvakanyanya vakatosvikira pakuzoti bhudhi vakatosvika pakudzinga mukwasha muzvitori nandisari nehanzvadzi yangu bozi iwo unosviti hauna chaunacho hauna chichichi chaunacho iye hanzvadzi haisi kuziva kuti pane zvikuita se pane zvikuitika aifana mona ika bhudhi vari kudzinga mukwasha chichichi zvisineiwo bhudhi vaive vakasara vakutodana nehanzvadzi yavo usati iwo ndio munhu andiri kudamba mupenyu hwangu hwese handina mumwe mukadzi anichatoda kunze kwako iwoyo hanzvadzi yangu. Muri kuona bhudhi vaive vakunde hanzvadzi yavo ndoshamisa kuti bhudhi vane mari varosheva vakadzi here nemari yavanayo nezvavari kwakutoda tanga kudana nani nehanzvadzi yavo. Izvezvi kutaura kwatiri kuita mukwasha akabva aita hake move on ndobva atosiyanawo nehanzvadzi ya but izvi kutaura kuti hanzvadzi ya iri kutonzi ine pamuviri pabhudhi. Hanzvadzi yakabva yamva ndobva yadhiraivha ndakumusha kuna mai ndobva inosvika kati mai ndi munhu andiri kutoda muupenyu hwangu hwese imimi nehanzvadzi yangu hapana mumwe munhu andiri kuda muupenyu hwangu ndimi munhu andiri kuda. Mai vakatoshambidzika kuti madiro akadai so kanzi handisi kunorara pandirorara nemujira nhasi ndiri kurara tese mujira handisi kurara kunze ndiri kurara pamuri kurara ndopandiri kurarawo. Mai vakangoti apa mwana munongoziva here kuti zvangofanira kuti
mwana kaunenge uchitoti apa mwana wangu ari kutongoti wake atongorara chi nini mwana ari kunzi paakapinda mumba akatanga kutobata bata amai watoraraka hapana wazukuru hapana chimai vari kugara wega kumusha mwana akatanga kutobata bata amai totona mwana kutondibata bata zvinhu zvatodai so zvinhu zvatodi zvatochaya mwana ndokurara namai apa tiri kuona nyaya yachoka bhudhi vakadzinga mukwasha bhudhi vakadzinga mudzimai wavo kumusha vanorara namai amai vari kunzi vakatobatawo pamuviri kumusha hanzadzi yakabatawo fuchi pamuviri amai uya mugare kutauna handisora kugara ndisingakuonei ndakugara kunchikuona everyday handisi kukwanisa kuti ndigare pamba inini ndisingakuonei ndoda kuti everyday ndinge muchika ndichikuona imimi nehanzvadzi yangu everyday mai handodii ndoendesa kwasabhuku ndoendesa nyaya yekupi but manje tooneka kuti inini manjika ndonzi ndakarara nemwana wangu already ndakandorara nemwana wangu ambanana pamuviri pemwana wangu chirege nditoenda kutauni ikoko amai ava nehanzvadzi yabhudhi ava varonzi vese vari pachipare namai amai nehanzvadzi vakaiswa pachipare nemwanakomana wavo mukuona nyaya yacho maipiro yakaita dai kwakuchinzi ihanzvadzi nehanzvadzi dziri pachipare zvaigona kutaurika chitangira ipapo but nyaya yakaitika ndeyekuti mai nyakupa mushonga ndio vari pachipare nemwanasikana wavo vakaiswa pachipare nemwanakomana wavo vange vane vana vavo vaviri pane vazukuru uyu mwanakomana wamai avo wagogo kumusha vakanga vanga asina mwana ndofunga mudzimai anga anayo anga amewa mudzimai wechi4 pakutaura kwaita kuti anga mudzimai wechi4 but vese vanga asina vana uyu mwanasikana uyu murume anga akamuroora kugadzema akanga ari murume wechi handichazoti kanga keshingani kakaroorwa kekuroorwa kake achibvisirwa nechitondobvisa toroorwa nevanhu vanenge vane mari dzavo vamwe vanenge vachitotsvaka-tsvakawo but uyu ari kunzi uyu akanga aita problem yekuti haasi kufunga amai kumusha bhozi munozva here kuti zvinhu zvinombopota zvichuma kumamaini kwedu kwatomboenda kuzvinhu zvopota zvichimboita zvichimboma saka mai vakati aiwaka iwe haufanira kunge uchitumira mwana wako kudarika inini ndo pakatangira dambudziko kusvikira nhasi uno uyu amai vane pamuviri pemwanakomana wavo saka izvezvi kurunzi mwana aitoti everyday anofanira kurara namai anofanira kurara nehanzvadzi yako everyday anofanira kurara namai anofanira kurara nehanzvadzi yake hanzvadzi 1 iri kunyatsa kuona kuti panapa ndigere tiri kudya hanzvadzi yakavaka imba yavo tiri kugara sikubhadhara rendi tiri kugara mune zvakanaka hapana problemu amai vari kuona kuti tiri kugara tiri kudya tiri kuita sei bhozi munhu aitoro nezvinhu zvake zvaitofambawo zvakanaka handiti but problem yakaitika ndeyekuti akangochiva chekuti kumaini kwedu kwatoshanda uku ndikatora kasava akati tinodya kuti tiita sewo tididiriwo chidai so but izvezvizvi akabva amitisa amai vake akabva amitisa hanzvadzi yake saka zvakazoitika ndezvekudai so pakashaika baba vevana vaviri pari kunzi pane zvakanga zvatoitika namai ava vachida futi kupfuwira murume wavo saka vaida kupfuwira murume wavo vakanopiwa mishonga miviri uri kuona nyaya dzacho vakanopiwa mishonga miviri ndobva vakanganwa kuti vanzi vashandise sei mishonga iyi saka mishonga yakabva vasanganisa funga pamwe ndandisanganise kaunda ndiite sei ndobva vasanganisa mishonga isingafanira kusangana handiti saka murume aronzi akatanga kuzvimba dumbu kusvikira dumbu raputika vari kumhondoro kwavo ikoko vakaisira murume mupfuwire murume ndobva aputika dumbu murume ndobva ashaika saka after that papera kanguva kakapera vana bamunini amai guru vane pamuviri mwanasikana wavo vane pamuviri vana bamunini vakabva uya kuti makore agarawo mai guru asina kuroorwa regedza tinde timbonoonawo mai guru timbonza kuti vari kurongawo sei neupenyu hwamukoma wedu eka munoziva sevarumewo tikatoona kuti apa pana munhu tinorega kupindawo here saka vana bamunini vanosvika paipi bamunini vanosvika vanobva hapana munhu azati mai guru wenyu vakaenda kutauni vachagari kuno mai guru vachagari panapa but mai guru wenyu varatidza kuti vakabva panapa vane pamuviri asi hatisi kuzori pamuviri apa ndepani muraini mavari kuudzwa bamunini ndobva vavira hatazviite havaroorwiwa munhu angane muchato munhu angada izozozo varitaura munhu akaita muchato aifanira kunyanya otaura ozodai kupopota ndobva wapiwa nhamba ndobva wafona halo mai guru muripi ndiri kuchegutu soso ndibamunini ningi hapana chakaipa ndobva vaenda kuya kuchegutu
vanosvika kuchegutu vaifungidzira kuti vachasvika vachitotambirwa zvakanaka ka vatosvika paipai vatotambirwa nemwanasikana namai guru wavo vatambirwa zvakanaka bhuti pavakabva kubasa kumaini kwavo vakabva kutosvika pamba vari kuona pamba panonzi bamunini vauya zvikanzi bamunini vapi zvikanzi munin'ina wababa wenyu zvikanzi aiwa anoda kuona munhu pano hapana munin'ina wababa anouya pano vakagumira kurufu ndokwatinogumira naikokoko saka pana pangauya kuti tise zvikanzi aiwa tatichiti mai guru munhu wechidiki asati amunhu kuti tingamuti anzi makore anzi angagona kufa asina murume asina chii zvikanzi ndo pakatengera hondo yemwanakomana nababa wake. Saka baba wako zvakanetsa kuti mwana ari kundirambidza inini kundigare mai guru nhaka ada kuvadii mai guru ane pamuviri ndokufamba kwakaita uzosvika watsvakawo nhamba dzedu madziva chitumbeni pane nyaya yangu yakamira yakadai ndo patakatsvakawo maprofita anonzwawo maprofita anonzwawo ngoni maprofita anobata basa handiti ndikati aiwa iyi nyaya dzakadai so hatidzifambiri tega dzakuda wakuru indo kuenda kwandakaenda ndine mbiya unobatsirawo madzibaba wayo atambuka kanzi aiwa svikai panzvimbo tibatsirane ndokusvika kwakaita ndotanga kudare ndobva ratanga kuita sei kunongonodzwa nepakaitiwa full stop nepakakonewa nepakaitwa sei ndo mafambiro akaita ndobva tsanangurwa zvese zvakaitika kusvikira kufa kwababa kuita sei kwakaitika nekumisa kwakaitwa vachitsanangurirwa kuti aiwa ndo zvakaita sei ndo zvakaitika. Saka pari izvi tiri mugwendo wokuenda kunzvimbo yeForiti kuchegutu tiri murwendo kuenda kuForiti kunosangana nemwanakomana kuti arutsiswe zvakaitwa namai vake nekunoroyonora amai ava uroyi hwakatemerwa kuti munhu anongobhilivha mumishonga kuti anobhilivha zvinhu zvake kuti zvifambe anofanira achifamba mushonga kuti afambe pakati anofanira achifamba mushonga ndo zvigwendo gwatanazvo. Saka dambudziko riri kuitika nderokuti tichatokumbirawo maprofita tichange tinawo kuti zvinhu izvi vachinopa testimony ana amai ava nemwanakomana wavo pacharudziswa achitsanangurawo zvakaita chakumbirawo wana Zigo nana DJ Sparks nese vanongoita zvemakamera izvi handiti vauye neCapital Studios futi tichange tichivakumbirawo kuti vange variko handiti aiwa ndichavamirira kuti aiwa sekuru Chidhumbeni vari kuti aiwa panoitika zvoshura zvakadai so tichatokumbira vange vari kuwana tichikachi vekwamutari vaya munovaziva na DJT1 toda kuti vange varipo vachizokuzivisa iwo kuti aiwa nyaya idzi dzakazofamba sei patakanozonosvika kunzvimbo ichi yeForiti tinototada kuti vanhu vange varipo vachinoonawo zvichibudiswawo paTV muchizvionera muchizvinzwisisa kuti aiwa nyaya dziya dzetitaura dzine dziri chokwadi but munoziva panoitwa chiprofita panoitwa sei hatikwanisi kunge tichibudisa chiprofita tisina kukumbira varidzi vezviprofita isusu hatiite izvozvo kuti tinodaidza vanhu tisina kukumbira varidzi vechiprofita chiri kuitwa handitika chiprofita chakaprofitwa chiprofitwa bamunini vanga vauya kuzobvunza kuti aiwa oneka mai guru wangu zvavari kuita vari kundidzinga pamba pane pamuviri ndoda kuti ndizive kuti zvikuita sei mwana ane pawa here kudzinga vana baba vanoziva kuti chitupa chemwana uyu ndo isive family yedu isu saka toda kuti tizive kuti zviriko here ndo kuprofita kwakaitwa amuri kuona. Saka tiri kuti isusu tichakumbira vana Zigo tokumbira vana DJ Sparks nevamwe vese vakakomberedza vemakamera kuti vange variko vana Sly Media vaya vana chii vakasiyana siyana vana Machipanda vana chii tichatokumbirawo kuti varidzi vedare iri vatibvumidzewo kuti vana Zigo vane mukana wokunge varipo vachiita sei vachitora nyaya kuti nyaya izova nyaya yechokwadi muzobhilivha zvakaitika pakaitika dare iri. Dai takanga takagara takatoziva kuti dare rakakura rakaipa dai takakumbira vaprofitwa vakapawo mvumo kuti aiwa vemakamera ngavauye vaite sei vatore nhau iyi ibudiswe bhozi inyaya yakaipa inyaya inoera. Saka tiri kuti isusu kune musi hamuna kusaririra hamuna kuita sei dare riri kuendera mberi tichakumbira nevaridzi venzvimbo varidzi vemadzimambo edu nemapurisa vange varipo musi wachaitwa munoziva kuti idare remusha. Saka tichatonokumbira kuti tinosvika panzvimbo iyi tinoprofita vari kuti chiprofitwa chiitwe zviri kunzi mai ava nenyora dzavanadzo dzeuroyi munhu anobhilivha mushonga kuti mushonga unoshanda mushonga kuti zvinhu zvigadzirike panda mushonga kuti zvinhu zviite sezvinoda mushonga bhozi uyu wokumaini futi anonzi atori nechikwambo chatori nacho chaanotoshandisa kumaini atori negwairi atori naro
ranotoshandisa kumaini rokuti iwo ukamba kumaini kwake gwairo rinotomudza ana mankwai maviri rimwe riri kumaini rimwe riri kumba rokuti iwo ukaba kumaini gwai riri kumaini rinoudza riri kumba kuti munhu aba goridhe. Saka chero ukatiza ukaendepi negoridhe iroro gwai rechitotaura kuti munhu yarodya mari ari pakati. Ndio zviri kuitika. Saka iko zvino kune urombwa uriko vabereki wangu. Kune urombwa uriko vemamaini musaba. Varidzi vemamaini ava vari kufambira nyaya dzacho vane makwai mudzimba. Vane makwai kumamaini uku. Vamwe musingaoni imi kuti unogona kuti handakuba ndozodai. Saka ichi chiprofita chiri kuzoprofitwa mukomana achiudzwa kuti aiwa kusvikira wazovaka imba yako iwe kusvikira wazoita zvawakaita izvi zvese izvi inyaya yeurombwa. Bozi ane mabhizinesi ane zvakasiyana ane dzimota ane chi but akasvika pakuramba mudzimai haana vana. Vana vake vekutanga ndivo vatu vehanzvadzi yake newamai ndivo vana vake vekutanga. Saka tichatokumbira kuti muzozviona chiprofita chiitwa kumaini kuchinotorwa gwai ririko kumaini pamba pachitorwa gwai riripo pamba pemwanakomana amai vachidzurwa vachitsanangura vanhu vakatourayawo kumashure kumushako. Handiti ichi chiprofitwa chakaitwa amai ava vachatomiswa futi padare remadzishe padare remadzimambo bonzi vane mhosva dzavakaita dzakanzi idzi dzichada kuprofitwa ivo vachinotaura pavakaroya munhu vakanofutsira pavakauraya munhu vakanoita sei vakanofutsira. Saka chiprofita inyaya ichiri muchiprofita ichada iye muprofitwa kuti abvume kuti hongu ndakauraya munhu, hongu ndine mwana ndakauraya tikamudya tikanomiga pakati. Handiti muri kunzwisa nyaya dzacho. Saka mukuwanana umu nemukuroorana zvichatidzidzisa kuti ngatirangarire vabereki. Tarangarira vabereki wofuti ngavasava nechiga chekuti sei usina kundirangarira, sei wandirangarira, sei wandiita sei. Saka tiri kuti isusu ndo nyaya itoripo, ndo nyaya tichabatana nayo, ndo nyaya tichafamba nayo. Saka izvezvizi inyaya itori mudare zvekuti kune vari kuda kubatsirwawo kana kuti vari kuda kuzviprofita izvi tichaita kuti hatingarambi takakuwadzira kuprofita. Kuno maprofita vanotokuprofita zvinhu zvakare vanotokubatsira futi zvinhu zvaizvezvi vanotokwanisa kutokubvisa munzira dzakaoma vanokwanisa kukubvisa pazvinhu zve zvakaomarara sezvizvi kuti unenge uchishandisa vanochishandisa mishonga imwe wakadya usingatozivi kuti mishonga iyi zviri kufamba sei. Ano sei zvakaita mwana zvari kuita izvi haatozvizi zviri kufamba sei zvinhu zvakatosangana nazvo. Saka ndiri kuti inini kune vanhu tinoda kubatsirwa ndofunga kuti nhamba dziro dzamuri kuona dziri paskrini idzi batai vanonzi madzibaba Tepinage vanowanikwa pamacheke apa. Madzibaba Tepinage ndo vatiri kufamba navo mudare zvaizvezvi. Kunga kuenda kuSouth Africa, kunga wada kubatsirwa pamafoni, kunga wada kubatsirwa pai, batai madzibaba Tepinage tichange tinawo kuforiti. Ndo vari kubata dare irori zvaizvezvi tichange tinawo kuforiti. Madzibaba Tepinage vabatei vari panzvimbo yemacheke. Vari kuti vese vakabirwa, vese vane zvavakaitwa vakatakurwa mweya yezvidhoma, mweya yezvikwambo, mweya yakaipa. Batai madzibaba Tepinage vanokubatsirai ndo vane nhamba dzekubuda vanowanikwa panzvimbo yemacheke. Macheke inzvimbo yekuti ukabva muHarare uchienda kwaMutare unobva wati Harare Marondera Macheke, kana uchibva kwaMutare unoti Mutare wobva wati Rusape Macheke. Handitika vabatei madzibaba Tepinage vanogadzirwa dzimba, vane kenza, vane zvirwere zvakasiyana. Aiwa fanai kuvabata, mufanira kubatsirwa tichienderera mberi bhozi hatingaregi nyika ichida kutadza kupona nekuda kwokuti tiri kumirira dare rekuChegutu. Aiwa ngatifambei. Kune vese varikuda kuziva zvakawanda panyaya idzi tichange tichingokanda ipo pano paYouTube. Subscribe kuti musasaririra bhozi ukasasubscribe nyaya dare iro pariri kuendera mberi uchasaririra. Tine rimwe dare zvakati izvizvi dare rekuZhombe uko ririkutofambira nyaya dzacho nana madzibaba Tepinage. Saka tiri kuti vabatei tiite sei tiyambuke tizarurirwe. Mazuva ano kana mama karomba kana mama kaita sei kana mune zvamakabata zviri kukuwadza vamwe vanhu aiwa maprofita ariko ari kununura vanhu. Saka usarombera zvinhu zvokuti zvikanganise vanhu. Romba iwewe kuti zvinhu zvako zvikufambire wega zvisingakanganisi vamwe vanhu mukurarama kwavo. Handiti kunzwisana pakutaura. Ngatirombei zvinhu zvisingakanganisi vamwe vanhu pakurarama kwavo. Tinotenda tichiti ivai nehoridhe yakanaka tipinde mugore redzvara 2025 zvakanaka pasina kuroyana pasina kutukana pasina kuita sei. Musatora zvipfeko zvevanhu zvemukati muchinovaroya. Musatora zvipfeko, musaputsa dzimba dzevanhu please. Vari kuwana madzibaba izvezvizvi vari kubata basa uchifunga kuti uri kugona ndiwo unenge uchigonekwa bhozi vaya vari kuroya inonzi go back to sender. Madzibaba Tepinage havasi kumira vabate panhamba dzavo apa havasi kumira. Tinokutendai chiti stay creative, subscribe, like and share, stay creative. Tinokutendai nekusubscribe channel yedu yeCapital Studios, Baraka Chongweni Capital Studios.
aiwa ka tinokutendai rambai muchitsigira muchiteerera kuti musasara pane zvese zvinoyera zviri kuitika mukurarama musasara rambai makabata ipapa tinokutendai.